Tsamba 1 Peter chapter 3 verse ya 3 to 4. Eti kumadzimai zvakanaka kurukwa. Namaparera nezvose. Asi verse ya 4. Chikuru chakanyanya. Shongai munhu wemukati. Vezai moyo. Decorate the inner heart. The seat of mind. Muvesa Sara kuti kana Abraham ari mumba munopfukama muchiti shewe baba. Submission. It's a sign of a cultivated heart. Moyo wakaitwa heart transplant. Moyo wakaitwa fashioned. A pure heart in subordination. It's a sign of an unwashed, defiled heart. Moyo usina kuvezwa. Moyo uzire nechitema. That's why saka Paul ari kuti rukwai henyu asi chakatanga kunyanya. Kudini mungazvipenda kumeso mukanaka kunze muchivenga amwene. Shongai kutangira maitei. Shongai mukati. Musatevera tsika dzavakuru. Kunyangwa runako rukaitika. Runako rwekutanga ngave moyo wakachena. Blessed are the peacemakers, for they shall see God.